Ndinokutendai nekutsigira channel ino apa tinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana kunyanya zvirongwa zvinoitika munharaunda dzatigere. Kana muine zvamunozivawo zviri kuitika ikoko zvamunoti aiwa apa vaviri kana vatatu vakazviona vanogona kudzidza, ingotiridzirai runhare panhamba dziri kubuda pascreen. Chimwezve chamunofanira kuita ndechekuti munofanira kusubscribe kuitira kuti pese panenge pachiiswa program itsva munobva mapiwa notification kuratidza kuti pane zvimwe zvaburwa. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Nhasi tashanya kumufocus kuna mai vatiridzira foni vakati aiwa vatapiwe nhau ndikukumbira kuti mumbosvika kuno mumboonawo dambudziko randave nare kwemakore nemakore. Amai makadi? Ndiripo ingara makadiwo. Tiripo zvikuru sei kuno kumufocus? Kuno kuri nani zvako. Kuri nani zvako? Handitika. Ndama yani? Ndinonzi amai dambudzo. Amai dambudzo. Ndanzwa mandifonera mukati mukoma achimbosvika ikuru. Ichokwadi. Matambura. Ndatambura nemukomana uyu. Nemukomana. Ane makore mangani mukomana? Mukomana uyu anenge akuma 30 something, ndwa 88. Ndwa 88. Mwana wenjaije? Mwana wangu ndiye second born yangu. Second born. Muna wangani? Ndine vatatu. Wakamira sei uyu musikana ndiye mukuru. Koya yeyu. Koya mukomana mudiki. Handiti. Tichitarisa anonzi ani mukomana? Anonzi Joe. Joe. Dambudziko raJoe rakatanga rini? Dambudziko raJoe rakatanga apedza form 4. Apedza form 4 Joe baba vacho vangu vatoenda kuSouth. Basa rapera. Ndofana ndo vakamboita mabasa akambopera 2008 andichanyatsosiya. Asi rapera basa baba vacho vakati ndiende kuSouth ndinotsvaka kuti toita sei. Ndopakaenda baba vacho kuSouth. Isusu ndobva tafanosara. Tasara ndopa wakazoti baba vacho kanoti nyava riko. Almost ndifuta 5 years vasangana kutumira kana chino kana chi. Ndopakazoputswa maboy sky pamba pataigara pamusoro apo pana rwafi. Pakaputswa maboy sky ndo andairarama nawo ndichibhadharira vana kuchikoro ndichidi pamba penyu pembari pamba pevabereki vavo. Asi vabereki vangu vakashaya kare. Inini ndandiri ndichigara ipapo nemurume wangu nevana vangu ivavo. Saka ndasara ndobva ndazonoti upenyu hwacho humunomuhwanya kuita sekuoma. Ndobva ndatsvagawo mari ndatengesa zvezvo zvanga zvapwanywa zvezve. Ndobva ndatakura mudiki uyu ndobva ndaenda naye. Uyu angatopedza form 4 uyu. Musikana akasara. Musikana angari paDMC achiita diploma ipapo. Ndobva asara musikana angari kuboarding. Uyu mukomana angapedza. Ndikati toda kuenda South Africa tese titerechi tere baba. Uyu akaramba uyu Joe. Akati mama inini kana. Ndakapasa form 4 yangu motanzi ndinopinda ku South Africa kunge bete. Ipapo tandisanga mapassport. Taitopinda nekula ndimpopo nemvura muyame. Akabuya akabva aramba akati haini kana. Ini nda kutoita accountant. Saka ini ndiri kusara. Imi muchindibhadharirei shona yandakafoira. Ndi supplement. Ndione kuti ndoita sei because kune sekuru wakati chi unofanira kuti chisi uita accountant unoita accountant unoita kana ukapasa masubjects ako ese wachitaura sekuru hanzvadzi yangu all right. Ndobva ndasenda bhadhara subject ya ini ndobva kuita ndobva taenda nemudiki ndobva taenda futa ikoko kuSouth Africa kutachamba border ndobva tasvika kuSouth Africa. Makatopinda nemvura kana kuti makapinda zvenyi paborder? Takapinda takapinda kwekusina mvura takaenda muna August. Mvura isati kusina kana mvura iri jecha chete. Kutofamba kutoyambuka. Munobhadhara mari munoita sei? Hakuna vanhu vanochengetedzwa here territory yacho nyangwe kuti? Pamba pasina vanhu vanochengetedza. Pamba pasina vanhu vanochengetedza. Makafamba masikati ngani manero? Takasimuka zvekuma 11 patakasimuka kutanga kufamba manero zvemanheru. Ndobva macross? Ndobva tacross. Mozonokwira mabhazi kumakumberi? Tinokwira magonyeti. Kune magonyeti anenge akatomirawo ikoko. Kuseka nhamo zerogari. Ngachokwadi. Ndokusvika kuna baba? Ndokusvika kuna baba. Tasvika ikoko kuna baba ikoko, tasvika ikoko. Paigara baba vacho ipapo hatina kupaona. Ndobva tatsvaga shamwari yacho ndendefona namba yeshamwari yacho yaimbofona. Ndobva ndafunga kuti ndikutsvaga baba waJoe. Baba waJoe ari kupi? Zvanzi baba waJoe wachagara muno muJoburg. Waigara muJoburg anzi pana Bree Street. Vakugara vakubethlehem. Kati vakubethlehem zvanzi
right iye ndo shamwari yacho ndiyakatozomhanya kuwafonera kuti mukadzi wako ari kunoku chichine mwana chichiuyo kuti mukadzi wako nemwana zvokuti ndakatomborara pamba ipapo peshamwari yacho one night vakazoya mangwana vachizotitora iye shamwari yacho akatotsvaga kokumbonorara bvati musara muno mama moita sei murara yenyu nemwana ini ndakuenda kushamwari dzangu rati right waitako bva wazoiwo mangwana acho takasimuka kutaenda kubethlehem taenda kubethlehem ikoko takagara Bethlehem ndo ndatsvaga basa ndakusenza mumba Emajo matorwa na baba Jo first day mama ti mama ne 5 years no kana communication baba songonzo kuti mawe masvika ikoko husband and wife chamakatanga kutaura na chimu chida kuedza kuti makorezi 5 aya murume wangu chichanga chiita kuti ndakamubvunza ndikati ko iwo kungoenda kubva kuti nyaka na kutumira kana chino kana chi ndipakabva ati zvinhu zvenzi zvichioma handisanda neline rekuona mari zvinhu zvakangoma chichichi ndo machemera aitongoita ndikati ndobva ndakuita sei ndobva ndandongonyarara kwengu nemwe muzimbabwe ainzi tandi ndiye akazouya kusenzenzanza ndanzwa kuti mukadzi wamudhara auya mukadzi wamudhara zvokuti iye pavanhu vacho vangu varipo pachiarea ipapo ndiye mukuru saka itonzi mudhara mukuru ine age zvandatanzwa kuti mukadzi wamudhara auya akabva angouya tandiuya muri sei ndiri raiti shishi ndikati ako tandi life iri kuitika kuno life yacho yatikasvika iri yacho kana vasvika vachigara muime mapuranga ndoma ndikasvika vachigara musina kana kuchiti kuti munhu ari kurarama chirudzii kana kuti chii kana kuti unonyasa kuti wairarama chirudzii ndikati upenyu ini ina nditombokwanisa uyawo ndatoita kuno ndatofunga kuti pambuita upenyu unenge uri nani ndakuita sei ndakutsvaga basa ndopa ndakataurira tandiuya tandi nditsvagire basa shamwari ndiono ndoita sei tandi ndopakaita sei pakatanga nditsvagira basa ndanitsvagira basa ndobva ndandisenzera umwe traffic cop na mistress ndova ndikatanga kusenzera ndiri mubethlehem imomo ndakabva ndavasenzera ska uyu traffic cop uyu ndinei ndaisabvunzwa mapepa nenhau yekuti ndaishandira traffic cop uyu plus futi mwana wacho aitengesera sadza padhuze nepamahome affairs ska mubethlehem ndaingofamba handina kubvira ndabvunzwa bepa kuti bepa riri kupa nepassport ndakavasenzera nguva yakareba zvokuti ndichivasenzera ivavo papera gore rapera tiri kweko takazobva mumba muyamiya mukebhini ndikati ina ndizvokugara mukebhini kuti unoona hozhwa kana ndopa tikati ngatirendei ngatsvege imba yakanaka tinorenda ndopa tikati ngorendo imba yakanakawo tadaro after 1 year ndopa ndaka phone call bva yauya uyu ndaingotaura naye uyu jo uri sei right ndimbokudzore masoro embichana ndisati ndaenda kuSouth Africa tina Chete hanzvadzi yemurume iye vaigara paHighfield uko vaigara kuHighfield ini ndakaona kuti hazvingaite kuti ndisiye pamba paine maroja Chete pasina munhu anoona kuti imba iri kubhadharwa iri kudii uyu jo zvapo ari kusara vane chikomana nechi vane musikanzwa ndokuenda kwana Chete wemusisira pamba ini ndakutera ndakutira nzvadzi yenyu musisira pamba nechi nemwana alright ini ndobva ndaenda Chete bva wasara nemwana Chete wasara nemwana wakatanga kurwisana nemwana uyu wakatanga kurwisana naye mwana uyogara ingoya ugogara Chete wakatanga kurwisana nechi nemwana vachimudzinga pamba ipapo zvikanzi bva pano iwewe zvanzi bva pano chichi warwisana vakanetsana saka friend yangu yakanga iri kunoku anga ari best girl pamuchato pangu nemurume wake anga asitauya kuSouth Africa anogara kuna handirako ndiye akazomirira nyaya yacho zvakanzi shasha uri kuzera kuti ndo nyaya iri kunoku mwana ari kudzingwa kunoku kati ndiri kuzviziva shasha itoona kuti woita sewomirira nyaya chipi ikoko akamaendesa kukoti akabva anomhangara kukoti iwe Chete vanomhangara kukoti ngaabve nyaya yacho ikatoenda kukoti friend yangu ndi yakatomirira nyaya yacho iyoyo yaenda kukoti nyaya iyaya koti ikati garai mese muri vana murudzi wemba ipapa hapo mese muri maroja muri vaviri garisanai ndo zvawakataurirwa izvozvo asi vanguya wakatedza kugarisana vachita sei vachingonetsana mukadzi wepa next door ndo pakazondifunda zvanzi iwe
ameno zviri kuita Joe kana kuti apa madrugs ere kana kuti kudii omwainzi maikanda wasvika so asi vakazoshaya zvavo ndio vakazondifonera zvikanzi iwe wadi kutora mwana chichichichi ndikati ho andambotora nguva refu ndakabva ndatongoenda kuna mistress wanaisenzera traffic cop ndikati ndo nyaya iri kuitika kuZimbabwe chichi saka kuti nditore mwana wangu ndobva wangondipa mari zvanzi tumira mwana wako auye ndibva ndatumira mari bvajamba futi border but uya akapinda nechine bhazi haana kupinda nekuna kauya ari mubhazi kugara akanyarara jo hangu akanyarara chii utizonzwisisa kuti chii ndakatanga kuita sei ndakatanga kuenda kumachurches mapendakaso ndichienda naye achinonamatirwa ndichidii ndakaita zvakawandisa ndichitry kuti ndione chii tazogara pai ndichingoenda kumachurches apa muri kutaura muri kugara nababa acho apa muri kuti maenda ndaenda kuti maenda muri mega ndaenda ndiri ndega okay ndaenda ndiri ndega iwe wangu asingaendi ndaenda ndiri ndega ini chikonzero hapana waingonyarara okay wachingoti enda naye enda naye inini ndiri kubasa enda naye ndikati basa renyu risina murungu rekuti murungu unomira murungu unotengesa mustreet rekuti tinongoda kuti imwe Sunday toenda nemwana kuti anoenda sei abatsirwe asi vangu vasingadiba tadaro takatanga kuita sei kakavadzana amen anzi Chete wakafona Chete ndo wakafona manje wachifonera chihanzvadzi yavo vakati bva vati usaone mwana yayo zvaari yeye ndo mazuva andakangobva kumutora akaroyiwa namai vake imimi vanje ayo mai vangu yokundibereka inini okay akaroyiwa namai vake mukadzi wako mai vemukadzi wako ndo akaroya mwana iyeye saka kubvira ipapo ndo patakatanga munetsana muri varoyi kumba kwenyu iye makaroya mwana wangu muri varoyi makaromba makadii vatara hobho zvaakataura saka tandangogara zvezvi tichingoita sei tichingonetsana tidii tine takshop ikoko patikasvika tikamboda didi ende takshop iyo kuti titoyepo ndini bhosi ndaingoti ndikasenza ndichitenga zvinhu ndichiunganidza zvati ndikati ngativhure takshop anga kuti manje pamutakshop maya inini ndiri kubasa ndikati mimi nguva yaune kusina basa kunonzwi kutown imi munenge muri mutakshop ini ndoenda hangu kubasa asi mama gara makazara vakadzi imomo kana ndasvika ibva nditi katsi yauya katsi yauya ndo zvainditi ubva nditi katsi yauya totanga kunetsana ndobva azongonditi wandei zvikanzi iwoyo hazvitomboita kuti tichagara newewe da watobva zvako pano bhozi ndichada kutokutsvagira matsotsi da kutokuurayisa nematsotsi kuno chitobva zvako pano ndakambogara ndichingodza mwana wangu musikana ndikati iwe ndo zviri kutoka nababa wako chichichichi saka inini ndikangotinda sei ndinotsvaga basa remumba ndiita sei ndinondirikina samantha akati mama gara ichichi mungasiye here zvinhu zvenyu zvamakaita sei matakshop yenyu chichi mungasiye here chichipo ndikati ayo simba mukaka ndinoita zvimwe pane kuti tigare tiinetsana ene zvakufunga zvokunditsvagira matsotsi ndinoenda ndikaurayirwa imomo ndoita sei saka ini ndakuita sei indakubva handakubva nguva iyoyo ndobva ndagara chingogara ndichingoenda zvangu basa ndichingwanza tubari twangu ndichingoenda basa pane pakazoitika noise yekuti takarovana zvokurovana zvaya zvatikakunge tichakuvadzana ndopa ndikazongotora bhegi rangu ndobva ndaenda kugara nemwana wangu iye ane murume wake ikoko mukwasha pandangu nogara vairudyo wandirume ndobva ndanogarawo mukwasha patsvaga kokunorara ndobva ndarara nani ndemwana wangu imomo saka tirimo imomomo ndikasamanda inini upenyu handisi kuuda handikagara nemukwasha mukwasha zvitsvaga kokunorara rega ndiite sei rega nditsvage kwokuenda samanda akati aiwa mama munokutsvaga kwokuenda kupi kumunotsvaga kwokuenda kwacho ndeti ndotsvaga basa ndoti ndotsvaga tiripo kumufakosi tiri kutaura namai Joe pazuva ranhasi apo vari kutiudza nhoroondo yemwana wavo akurasika njere vari kutitsanangurira kuti nyaya iyi yakatanga sei vari kuti ivo vakange vazotera murume wavo akanga aita makore 5 ari kuSouth Africa no kana communication uyo zvakare asvika ikoko akatanga kuvabata rafu ndo nyaya vari kutitaurira iye zvinezvo vanga kutaura kuti
vakangizenge vaenda kunogara nemukwasha asi vakaona upenyu wacho wakaoma. Danho ramakazotora mai Joe muchigara nemukwasha makazoita sei? Nguva yacho uyo anga ari best girl pamucheto pangu ndiye akanga akazenga kuSouth Africa. Ndobva ndamufoni akati ndonyaya iri kuitika kunoku. Akati shasha uya kunoku uya ndikuchengeta tokwira bhazi richase uye vanokupani pamari. Ndobva ndakwira ndoakaenda ndikanogara naye. Ndakagara mutauni ipi? Pretoria. Hakuna kuPretoria ndakaenda kugara kuno kwaigara shamwari yangu memuri unonzi kwekundakwangasara ndo kwandangenge ndakugara naye ikoko. Aigara futi mu1 room. Murume wacho airara pasi ini ndichirara nemukadzi wacho pamubhedha. Tikagara akati shasha no problem sununguka ngatigarei ndichikutsvagira basa. Tikagara ndibvazondobatsira basa padhuze papa nemwe mukadzi wandakambosenzera. Ndasenza akatoti aufani kunge uri pabhokozi unacho mari yacho ishoma. Unofana kutambira mari inenge iri nani yekuti unokwanisa zvibhadhara rendi chichi zvese. Alright. Apa ndambosenza ipapo ndichitsvaga rimwe ndiri papo. Ndibva ndazoti rimwe zuva ndaenda ndanoona vana kuBethlehem, ndanoona mwana wangu uya mudiki mukomana nemukwasha. Ndati ndikwachabvunga chichichi ndiwe ndiri kugara. Vakati alright mama chichichi tangotaura zvedu nyaya ipapo. Ndopakabva ati mama kune service kuchechi kwamaenda kuya kune service kwamaimboenda naJoe. Ndati ngatitoendei. Alright. And even pamakabva kuBethlehem muchinogara neshamwari Joe makamusiya aigara nababa? Ndakamusiya. Okay. Ndamusiya kudaro ipapo pakunetsa futi mama kunoku hakushatomboiti because Joe kunoku ari kungoti achingombererenga achingotendera nababa wacho papa panzi vari kurwisana. Baba wacho akarwa nepuranga avadi ndichingonzwa nyaya dzaitikwa kupi ikoko. Saka ndobva ndamutora ndakazomutora Joe uyu tiri pakundiriki nekoko kuti ndichigara neshamwari yangu iyoyo. Ndati aiwa inini kanditore chii mwana wangu ndotsvaga imba yekuroja kanditore. Ndatsvaga ka1 room ndamutora ndakugara naye ndichienda kubasa ndichidzoka aripo, ndichienda kubasa ndichidzoka aripo, ndichitotaura friend yangu kuti ende muchinomonda muchinoti ari kuita nezveikoko ari kudibi ndikatombogara zvokuti toikoko. Saka pandakazomboenda ndopandakazomudzorera futi ndakazomudzorera ndakuenda kuPretoria. Ndopandakazomudzorera ndaapproachwa napastor pandaenda kuchechi achinditi mama munoita basa rei imimi munosenza kupita? Ndosenza mumba. Ndichikupi munopiwa mari zvanzi aiwa ndinokupai mari yakaita sei? Bandiofa mari yakawanda. Ndinoda kuti munondisenzera kuPretoria kune mukadzi wangu anga aroora mukadzi wake muSouth African munoshandira mukadzi wangu. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Saka kuti ndichiende nemukomana wayo hazvichaita. Ndati uyu ngaachidzokera kupi Bethlehem kuna baba wake, ini ndakuenda kupi? Ndipandakagara ndakasenza ndofunga almost 2 years. Ndasenza 2 years. Ndobva ndazoti muna Samantha inini kuti ndirambe ndiri muno muSouth Africa neupenyu huri kuitika naJoe achingotenderera. Joe ndichamushaya uyu. Ndine mafeelings acho ndingaziva kuti uyu ndinomushaya munomu ende tamushaya munomu hapana kumwe kwendinomuwana because South Africa yakakura. Saka inini gore retakupinda iri ndoda kungosenza mari Chete nchingounganidza ndoda kudzokera kuZimbabwe. Zvani mama ndoda kudzokera Zimbabwe? Ndati zveshuwa ndoda kudzokera kuZimbabwe. Alright. Kana mazvipira inyi mama dzokerai kuZimbabwe. Kandakwanisa kuti ndakwanisa kuti ndichingokukandirayo ukaona ka $20 nechingokukandira chingokubatsirayo. Alright. Ndatanga kuchengeta mari yangu. Ndobva ndauya kuno kupi kuZimbabwe. Ndauya kuno kuZimbabwe ndakatanga ndambonzwa futi vanhu kuno uchibvunza vanhu konai vanhu kuvanhu vari kubatsira ikoko vanogona kubatsira ndekupi komunokwanisa kubatsira kupi. Vanhu vakanditi kwari sapi ende saka makadzoka makasogara mumba pana ati zvarainyi vavo? Ayo andina ndakasvikogara pamba mai vangu. Alright. Ndobva ndakasvikogara panapa pandakasvikira pano uko ndakatosiya pandakaenda pekutanga pandakatosiya zvinhu zvangu ndakatozvikira bedroom chichi property yangu yese ndakasvika Chete vatengesa yese pasina kana chinhu kuitira mastovhu chii mapoto
zvinhu zvese zviri mumba imomo ndezvevabereki. Alright. Ndo pandaka nguya pandagara pano pandataurira chi hanzvadzi yangu ndikati ndakutoita sei ndakutogara pano. Hanzvadzi yangu akati aiwa hapana chakaipa, uri kugara ipapapo rumu yako ndiyo uri kugara, vositiri vatatu, rumu yako ndiyo uri kuita sei ndiyo uri kugara iyoyo, ugara tingoshiyana one room. Inini yangu iri pakatiyo ndagara ndichingotora ichi mari uyo iye munin'ina wangu iri kumberi uko tatogowana. Hapana munomu kana paitika nhamo hamiswe roja ndio metinoita sei anoamona nhamo anouya zvichimira mundichi hama yake pano. Ndo marongero atakaita ndokudzoka kwandakaita ku South Africa ikoko ndamuno muZimbabwe. Ndakambotenderera ndikambofamba ndikadine Mwana ndikaenda kupostori ndasi ndokwendiri ndichimboenda naye ndichishandisa mvura ndichidii ndikamboenda kuMozambique ndiriko kupostori ikoko kundakazowanawo murume wandakawanawo batanga kufambidzanawo naye ndo wanowa ndiri kugara naye. Nezvabuda zvawo ndoye ndiri kugara naye yeye ndiye anga akutobata sababa wemwana. Tikaenda kuMozambique naye mboendai kuMozambique mboenda muMozambique tikayambuka futi bhodha tisina mapasipoti futi tikayambuka naye tikamusunga cheni dzemumakumu ivo vachimuti famba toni kusvika tanoyambuka bhodha tikamupinda Mozambique tikaenda kwatakaenda nzi tiende kwacho. Akaita zvakanaka but ndiri ikoko ndobva ndarota hope. Ndakutoudza mbuya vayo ndikati ambuye mfunge ndarota hope dzandarota taenda kumba. Asi taenda kumba paita murume anga akagara pacheya apa ndipainga ari murume ari pacheya inotenderera but murume anga akapfeka zveblack zvese kana fesi yake ndina kumuona achiita kutenderera akatsamwa zvokudhua achitenderera pacheya achiti ndikati iwo ndiwani iwe ndakamira pama ndakapinda nedhore uko iye anga ari apa ende zvizvo patikauya takapinda nedhore uko vandakatongomira panapa ndakutarisa zvangu apa pandakazoya pacho akanditi ndinonzi Tendai. Ndinonzi Tendai ndozokuona ndinonzi Tendai ndozvaakataura. Saka nguva ichoyo ndiri kuhope ndikaita confused kuti ndinonzi Tendai potozofunga ndikati Tendai ndochi uyu zita rake anonzi Joe Tendai ndorimwe rechishona zvanzi ndinonzi Tendai. Ndikati Tendai wekupi ndozvandakataura ndobva ndapatika ndobva ndaudza kuti ambuya mweya uyu iko Wangu uyu right asi mweya wakagarira kumba uyu ndarota zvakati nezvakati mandavataurira zvanzi imboenda kumwana wangu anoita zvechipostori. Mwana wacho ndobva aenda banditi amai ndiwo anofanira kuti tovaite zvavanoita kuti vaite sei vaganhure mweya iwoyo ende zveshuwa hombe dzemari kuti mwana wenyu muchisvika kaaite mazuva ndasaka ndoita sei ambuya mhino zvawaita vari kuti mushonga wacho wakatsvaga wakaushaya watomboenda zvisvika kwaita 2 days vachienda mhino kwano zvanzi mushonga wacho handisi kuwana munebva wawakazongondipa zvanzi mosvika motanga mopfungaidza. Ndisvika muno ndichingopfungaidza wapana kuita zvakanditaurira izvozvo akangoita 1 week right vanhu vakutoshambutsika murodhumu akutobuda Joe akapfeka maski achidii achitogeza achidii ndichitomutuma magrosa asi akazongoti 1 day ndichiwacha ndiri mumo handichada zvimushonga zvenyu izvozvo zvandichada daona nokumhangarire kumapurisa kuti muri kundiabhusa ini muchindipa zvimushonga ndikubuda kwakaita. Ndakaita gore ni 4 months tisinai panapa tichitenderera tadzika tadii namapostori nemunokwira makomo matatu nhasi makombo akaparara kudhara ndinge kukwira makomo matatu mugodzika endai munodai mwedzi wekupedzisira ndaenda unokwira danzi echendai munokwira makomo ekwamurewa matatu ndaenda nevakadzi vekuchechi kwedu tikakwira gomo rekutanga rechipiri takada unodzika makunze kwakunoedza tone phone call murume wangu ndobva afona uyo ari kuno kwe zvikanzi iwe ana afona hanzi Joe ari kuno ndikati kupi zvanzi pamasowe pane masowe ari somewhere apa angaita mwana wemurume wangu ye last born yake ndiye akatomuona pasvika pamukika kudai akati iwe
pasimudza musoro zvanzi iye bvatanzi wandiziva here zvanzi handida kukuziya zvanzi saka wandikikirei zvanzi handida kukuona zvangu o Kika ndicho. aiwa aikika ndiuyu mwana wemurume wangu last born yake aiwa ndona nzodzi yake mwana wemurume wangu weyo ndinaye uzvo musikana wati mukomana okay ndiye akamuona achitouya kuno kuma extra lessons because anogara kubudiro kumba kwavo ndipakamuona yeye paakangozviona ini ndiri kugomo ndopakabva afonera chi baba wacho panapa ati deti ndaona joe ari pamasowe akarara akatsamira chisaga chake mhanya ikunu awo ndopoka simu kuno mukagesa kitwa ndichiramba chimuronda iwo ndita sei ndiuye ndipokabuda muno bvatinga kuteera uyu ari kuteera mwana wari kutesa ari kuteera nekubudirira kwakwa mhino pakanozomubatira pakati pedzimba ipapapa bvasvika bvangoenda pamberi pake zvikanzi ko joe zvikanzi ko amapingire makadiko zvikanzi ko indikakumba uri kuenda kupi chichi zvikanzi ndichauya ndiri pabasa ndichauya zvikanzi endei kumba uruziva here kuti bhilati ndinoda kukutumira mari kubva South Africa zvikanzi hambonditumira mari hatumire mari hana mari uyu chichichichi zvikanzi mama wati hanzi uya kumba mhene zvakangonyeperana naye ipapo ndokuya kwakaita kumba bvatoya pano ndobvatonzi bvatomti chigeza bvatopinda pageza bvata mapingira ndina colgate netebrush ndobvaenda bvanomutengera uda kudyei ndoda rice ndoda drinki zvese ndobvatengerwa imamunzira kuuya ini handina kuuya bhozi madzimai watinga ndinawo kwati aiwa isusu ngatikwire gomo rechipiri tozodzoka tikwira rechitatu ndikati isusu takutozoya mangwana tadzika gomo rechipiri tozodzoka tichipedza rechitatu right ndowangori naye pano vachimubikira vachimupa zvese vachimuitira zvese chigeza chidii ndakatosvaya akachena atengerwa zvinhu zvaunganapa ndoda dringi ndoda chingwa ndoda mazove ndoda nyama zvese vaimuitira ini ndopa ndikazouyawo ko joe toseka zvanzi mama chichimurisei ndiri right ko ungori kupi zvanzi hade chingotendera zvangu chingotendera ndiri momo saka une imwe nguva yekuti ukatogara naye pasika anotokudza ndakasvika kuGreystone Park ndakasvika kwakati anotokutaurira ndakasvika kwakati ndo pasvika panhasi saka ipapo zvanga zviri nani tasvika pazviri wese apo muri kuSouth Africa maenda kumapostori ndaenda kumapostori kwedu kusina mapostori ndaenda kumapentecosta churches kwemanigerian vaiprofita kana kuti vaiprofita vaiti dambudziko kubva dambudziko zvenyu pamwe pachimogona kuzataura chenyu kana kuti nezita kana zvichibva kwenyu kana zvichibva kwababa wake mongoti zvaibva kwababa wacho zvinhu zvaizvanzi ndezvekwababa wacho handezvekwababa vacho ndozvaitaurwa kuti tiriko kwainzi ndezvekwababa vacho indomutaurira baba wacho ndoti zvinhu zviri kunzi zviri kubva kumusha kwenyuzvo zvanzi kumusha kwangu kupi kwacho musha kwangu kunoziya kupi kwacho mumba kwenyu ndimi varoyi imimi ndimi makaromba imimi kumumba kwenyu ndokuri kubva ndimuri kusenzesa ndimuri kusenzesa mwana kunoku ndikaenda kupostori kwendinoenda zvinozvi nguva inoita zviri kunzi baba wacho ndakumbonzwa futi baba wacho ari included imomo futi munyaya yenhau yeuyu saka vakaita sei vakakudzai kuti chima ndichakuda enda nemwana wacho iyeye kuti wanyatsoita kuita zvinhu zvavo hanzi kana vaita zvinhu zvavo izvi vada kuti vaite sei vaite mari here vaite chika vada kumushandisa kuti vaite chii hanzi vada kuti vaite mari natete vacho futi hanzi varimo tete varimo uyu baba wacho varimo nezvekumusha kwasho ipopo zvanzi zvese zvasangana ipapo zviripo hanzi imimi hapana kana ndisi kumboona kwenyu kwakachena ndatomboona kana chakaipapa zvinhu ndezvekumusha kwawo zvirikubva kumusha kwawo zvikonzereswa nawo nemumusha mavo saka izvi zvimakuti zvawese ene zvatowese tasvika panapa takatambirwa nemweya zvatowese mweya uyu wakazvokutanga sei tokona kuti tamboenda kuseri uku tichazoenda zvedu anononhonga huku dzakaora huku dzinoraswa ndidzedze handiwani mwanochengetera huku ende anenge aziva pandoziva kuti apa nechengetwa huku dzawanda dzinofa ndo dzanouya akazidza saga kudai 50 kg
dzogotanga kutumburwa 1 dzinenge dziri green dzichitumburwa pasingi panozara nhunzi kuseri ikoko nhunzi apa izvino zvaakanoya dziri fish fish shendo dziri kunhuwa nezuro vanhu vaingoti woyo wachidarika roti ndianiko munhu ada kuonekwa yeye ndianiko svondo rese kuseri kwakatomboya akashauda handina kumubvira ndadayira svondo racho handamboenda hangu kuchechi ngiri musosarati ndiri munhu handatomboenda kuchechi vakapopota vachidayirana iko kuseri kuseri parodhi paseri vakapopota ini ndakaramba ndiri zindiri mukicheni ikoko handina kudayira nyaya yekunhuwa yaikuchinhuidza chichena enda kusango unopengera kusango ikoko korera watu ukapopota pane mwana wangu anogara pamberi pamwana wasisongo kumaiguru akabva auya akati ine zvinda kutotadza kana kutandirawo pamba pangu panze hatikwanisi kugara nenyaya yekuti tiri kunhuhwirwa akatanga kupisa matai chaiwo matai roja rinogara kukutanga rume roja akangogara akutotsvaga imba rakuenda zvakundipa kuti ndinanzvadzi yangu titasaone zvino zvinini akatarisirwa mari iwo zvinhu zviri kuita saizvozvi so roja harichagari mukunzwisisa nditoo sei ndo zvakaoma zvakaoma kunonzi kuoma kuya saka zvinhu zvakazara imomo hazvina basa kuti chii chaanenge auya nacho haana basa nazvo chaanenge auya nacho ndichocho akatanga kututa inozvane mutumbuka tuviri twanorara chiruwa usiku hwese upanekidzi wari kukombrena kutedza kurara joanika chiruwa tumbuka utwa zvimwe zvisingatomboiti nemweya wacho nebedroom rangu riri kusaidi kwenyu windo rangu riri kusaidi kwenyu handisi kukwanisa nemweya awa mai vapa nezuro zvikanzi veumboona zvakaita nhunzi kumba kwangu ndikati ndiri kuzviziya mama ndiri kuzviziya ndiri kunoti ndichazvigadzirisa sei ndikazvigadzirisa sei ndipo ndakazounanzani ndabva ndafonera sisi vangu okutafara ndikati emi hai kunogwekwa ini ndatotambura najo zvikanzi taurai nababa D mukwasha wavo ndiyakazoti mama mandikumboita kuti mumboona vanhu vemedia ndikati vanhu vemedia vachindoona kupi inga ndakana nhamba kana chimboona kuti vanhu zvanzi kuti ndikutumirei nhamba ndiye akazonda sei ndiyakanditumira nhamba kubva kusouth idzo nhamba idzo imbofonai mutsvage rubatsiro munosvika kupi kubva pamakabva kusouth makambotaura nabajo ndaitaura nawo mazuva ekutanga vana vakamboti mazuva ndakauya vakati baba endai munogara namama kumba mubatsirane kurapisa mwana baba vacho vakaramba kuti handigare kuzimbabwe ndozvo vakataura vana bva vangotisi vana vakati mama isisi ndati baba woyeko kumugarika titirai kukubatanidzai mudzokera nemubatire dambudziko revamwe chete saka baba vari kuita sei baba vari kuramba saka mutongoda sei mutongomira zveingoko muri mega baba jo vane mukoma kana munin'ina havana munin'ina wainaye mwana wamai wacho mwana wamai bozi mai vavo vakaita ivo nemwe tete wakafa ivo tete wavo zvinonzi mubhandiripo futi tongoti vamwe i1 mbamavo mwe wawe mudumbu mavo akashaya wewe waona baba wariko akashaya uyu mwana baba wake uyu wana baba wake saka manje kana tinzi zviri kubva kumusha kwavo kwana baba jo dzinza racho rakakura rakamira sei ivo vanongori inini dzinza racho handitomboziya bozana ndo kumozambique handitomboziya dzinza racho munhu unoizwa ndimai vacho baba vacho ini ndakazoenda ipapo baba vacho vashaya hama dzandaiziva ihama dzekwamai dzekwamwene dzekuurungwe ndo vandaiziva vana sekuri vavo ndo vandaiziva ivavo saka pakumurapisa apa jo munombendere kunana dokta zvakaita kumahospitals kuti apiwe mishonga yevanhu vanorwara nechirwere chepfungwa jo ndakamboenda naye paharare hospital abva ndaenda naye ndadaidza mumwe mupurisa pane mumwe mupurisa anga ambori mupurisa wana ndindamubata vaivai ndo wandaitaura naye ndomupa
ndotaurira uyu ndoti mati munitumira kana $20 ndiite sei kune mwana wangu nditsvage mupurisi wekupa mari ndienda nomubayisa wakatumira onotumira kana $20 ndomupawo 10 ndozane 10 toenda tonomubayisa opuwa mushonga aipuwa mapiritsi onwa ainobayiwa but jekiseni iri ranga risingashandi kwaari ringe risingashandi majekiseni anoshanda but rakashanda musi wekutanga kwechipiri kana mapiritsi achinge akutoramba aitomuka kusenenisa ndamuka ini kusenesena akutotiza utobuda kutoenda joyi imwe mapiritsi kuti ndicha ukazoda manje kuno kunetsana naye paipa manje ndipandotanga kuti hamusandinetse chichi makutonetsera makutotuka naye papapa saka ndakaenda katatu kechi3 ndakazongona kuti hai ini ndiga ndizvisiye because ini ndinda kutoona moto because mari yacho ndinenge ndisina iyo wacho ijo wacho kuti jekiseni racho harisi kumudhakisa kuti aramba akarara kuti ndikwanise kumba mapiritsi handisi kushanda ari ngobuda chikungoenda akangodaro kudya anodya kudya anodya everyday ndomupakura chikafu mumba muno asi haadye chikafu chiri fresh asviti saka mukabika mukapakura ndikabika nokapakura anodai musi wamiri muchichi otora upa iri sofa rake iri ndopaanogara haagari nemwe munhu ipapapa andawo pagarachi andawo pagara ega ipapapa kona wanogara naye ka anowirirana naye noti ngoti kuti uya munomo wavhizita uchigara panext to pakwanoudza kuti wadi kusimuka unogara uko anogara ega pasofera nderake saka plate yake anoisa apa muzasi medisplay yo ndomandoisa kaine ndakagara mundichidya baboshono kwakagara pa wachidya ndoti idya kasidzira koupedze zvonzi pane zvinoda unowedzera zvekuda unowedzera kunotsva zvakaora zvezve oisa imomo zvosanganiswa ochidya haadye chinhu chiri fresh hazviite akatya harutse harware imimi isu tiri pana ndisi tinotorwara iye haarwari matombo anodya matombo andimozwa matombo anovakiswa macongress stones anomedza achidya kana ashayiwa anotora mamwe anomboswa unganzwa marodha aya tuduku toto achimedza chimwa nemvura asi aumbona mutoiti mune ropa unongoona matombo arimo muchemba imo unaona matombo anozobudawo matombo acho anobuda asi haune ropa haune chi utozoti ukaflasha kudai ndoenda kudai neindirikini manje kuti kukukura ndorasa kurara anorara mumba make anorara akati nini handisida kuzokugara muno bhosi airara muno saka vanhu vechechi vai mapostori aiuya muno vachiimba vachimunamatira kudii angasarire muno vaenda kukicheni akunoenda kukicheni ikoko kuzvanzi ini handisida hangu zvokurara kuchagara mumba muno ndirisire imba yangu simende inge iripo ndatenga bhegi pandiri simende pandatenga zvidhina pandaunganzava ndikati kupera kwemwedzi ndoita sei ndotsvaga munhu anokuvakira ndabva pana ndaenda kuchechi kumusangano ndakasvika munhu imba yatomupa denga achivaka ega achivaka nemadhaka noti nemavhu nejecha nenisa ndatenga ndakatosvikayo atora madhaka ukanyakanya kuvaka imba iyaiya ndo maanogara mumba imomo maanogara makacherwa gomba zvanzi ndogara mugrave imomo ndome ndogara imomo igomba rakadzikarira muna chimudaira ngachidaira kure kure ari mugomba ndo mari zvandomeni rinogara unocherera igomba simende unayo chigadzirisa unyatsisa fulo zvakanaka unyatsogara zvanzayo ndechitiza varoyi ndechitiza ndikaida so varoyi hawandioni ko imbwa unodzitutirei imbwa dzaunoswera uchirova uchidiwi unodzitutirei anokudza kuti imbwa idzodzidzi ndodzinondiratidza kuti varoyi vauya idzodzidzi nekatsi hamundi dzakaendeswa kupi ezvinozvo nepemba nekatsi 2 tuduku tukaita so ene zvoune tumbwa hati ndaimba wajokwa chekuti nonoti kwakamira sei hamuna mamaski here hamuna
Andini. Asi mazuva ano hapana kunge achaenda nokugara panapa kubva zvaakauya. Joe. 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 Atutiza. Nhunzi dziri kuchemwa nemanekisi dzoidzi. Nemwe yaje zvo. Kuenda panekisi dzo hapo muri kumubvumirwa. Ndo kupinda mupinde mbamwe awo. Ndo kupinda pawundo. Mbam. Ndinokuseri. Oh.